chokwadi achifana kufutsa ukama chinofana kuwaka ukama. Nhau yangu iri panapa ndichiunza mudare inhamu irida kusorova. Patakaenda kun'anga nevarume ava tati 14 semhuri tichibva pano tichienda. N'anga yekutanga hainotibudira zvakanaka. Takaenda n'anga yechipiri vanova mai vakazouya kumba. Mai ava chekutanga varonga vanhu vavo sekutaurwa kwazairi pana Changamira. Sekuru avo vakasimudzwa vakanzi vane nyora dziri pauri. Ndikatarisa nyora, ndikazi inini nditarise nyora. Ndikati inini zandaona handikwanisi kuzvipupura. Baba avo vakasimuka vakatarisa nyora. Ndo mafambira, ndo baba vakati nongedza ndasimukai. Munoparangarira here ini? Dziri pahuma pasekuru vangu. Vakadzigeza kumeso dzikagezwa, dzikaonekwa. Ndoti kana pane pandapesa mama totaura ipapo kuti mambo asarasike munyaya yedu, hatidi kurasika nyaya. Well done. Tapedza. Sekuru ava vakaprofitwa kuti iwewe namukoma wako manga makaenzana. Zvireva kuti zvakanzi maidhaira mudziva 1. Mukaenzana. Iwe ukazonyisa mukoma wako nemushonga, mukoma wako akafa. Iya ine yakataurika tiri munzira. Sekuru ava vakanzi muchesti memwana uyu kutaura mangu makaora neinjini yake yakadhapa. Ndikabvunza ndichiti ndiani akandisunga, zikanzi harisi girlfriend kana chii. Inyoka yasekura. Yuko matasha. Chizi nzi matasha. Kana mjini matasha mne mjirewe. Isene. Ndikangana nkani mazorowera nayo kotama nayo nkani nayo kuti maiyambira kwa. Ndacherechedza zukuru nhau yenyu irikugunetsai yamauya nayo nhasi mukati medare rangu. Maneta nayo kufamba ukumaenda nekuda kwenhau iyo hamuna kutanga kuita dare nhasi pano patateguru tasvo makatomhera kuti mamwe dzitateguru nemamwe maprofita akawanda mamufambira. Ubano udava kubwera ndio munapaza kuti muzouya pano kuzobatsirwa pasekuru tasvo iwo mukomanayo ndiwo wakatanga kuya unonza Lazarus ndizvo vakati ndiwo wakatanga kuya pana kuzobatsira ichokwadi. kana izvo kuti upite pasrai unozviambira pano kana zvekupinda pazvirongwa zvakafanana zveSly TV, SlyMedia TV unozvitangira pano kai? Ichokwadi ndozvitangira pano. Inkani ya vuto ikarimuye yaisokoneza uchisova muntu akakutandize inhau yedambudziko raukararama wenaro mukati memusha uchitambura uchishaya angakubatsira. Chokwadi sekuru. apa chakuyamba noti tichikurupa naurombo nozvichiitika. Hanzi chekutanga ndichati ruregerero kwazvo ndine urombo nezvakaitika. Notenda sekuru. Udamuika bwino musikana? Musikana uyu akashaya makamuchengetedza zvakanaka. Chokwadi. Aipita pakindara apo aireva kuti tasvi mwana mwono. Hanzi kusvika kwaakaita pano achipinda pagedhi apa aiti tasvi mwana mudiki ndizvo here? Chokwadi. Zvina apa iye adafiriseri tichambombozera vani. Hanzi saka iko zvino iye akafa. Watichataura naye kuti tiedzane masimba apa tiedzana naye. Pano pamuke walini? Hanzi pano apa mukwe. Iye aida kuramuka. Iye aida kumuka tate uroi wake. Umbafara? Mazuko shoko rilipo. Ndo zvakaitika. Akada kumuka usiku tete aite uroi wake saka sekuru pano vakapagadzira kuti pano hapana muroi anomuka kuita uroi wake pano. Chokwadi. Ndiye kusaka akafa pano. Notenda sekuru. Bukumva iwe Sly? Ndikuzvinzwa sekuru. Ando adabwera vari vanyinji. Ava vanhu vakauya vakawanda kwazvo. Tikamuka zvondodo. Vakajambisa nzvimbo. Pakari naimwe fiti ikari namakani. Pakati pavo paiva nemumwe muroi aiva nenharo. Aida kuzvidza sekuru. Ndikuzvinzwa sekuru. Asa
iye adagweta bozi adaenda pasi asi akakundikana masimba yake akakurira nemasimba ya sekuru nekuti iye akatofa akafira pano chokwadi apa nanangu afita tapatiwa saka pakati penyu apa pane vamwe varume vakabatwa yako magai vadapatiwa ngati kwasaneti satakuurayana vakabatwa vandakabata uroi pano ngatimhoresanai tisati tatanga programu tiurayana kwaziwaikana apo ika uwa omberai munotate gurumende adapatiwa ndipona zvakanaka akabatwa ndopinopi muna makani muna nharo mune nharo here dzokupikisa sekuru vana kubatai uroi muri kubvuma uroi wenyu chakuyamba sani tafika pasi pankani yaufiti tifuna kuti muyambe iwe uyo ndiani uyo aruko uyo musikana ndiwo mama wauyo wamai varazarasi ndifuna kuti uyambe kureva dzodachita pamwana kuti mwana udamwana kupona uye mwana udambaradani zvanzi nasekuru kuti utange kutaura kuti poshi kubva pamwana wako lazarasi kuti wakamuwana kupi mwana uyu wakamuzvara sei chii chakazoitika paupenyu hwake iwewe neuroi hwako waukazoita paari ndehupi nehupi kusvika pazuva ranhasi inini chakaitika ikamanja hombera pamusoro itandebura chakaitika pana Lazarus ngenyaya yeurombo mumusha mwedu kwakurara nehanzvadzi kwakusvike kubereka mwana wangu unozi Lazarus kwakukura mumusha maamatasva kwakumushereketera tamushereketera tashereketa Lazarus washaya upenyu hwakanaka Lazarus akati ndoda baba angu sekuti hatisina kunda handisina kumuudza kuzosvika tazomuta kuti baba ako ifirst born yemumba medu zuva rimwe munhu paukama waudaudza ndiani pahama dzako idzi mumhuri wawakanga ukaudzawo aiziva nezvekuti Lazarus mwana wefirst born yemumba menyu ndiani iyeye muroi wekufa iwe waizviziya ko mumwe aiziva ndiani shayai angari ana wako shayai angati chii anga ari munin'ina paipa mudapinda angadagara papa pamakapinda muno matara angagara papashati apa pana mukomana anofa futi mukomana ndodzimbo yake angadagara ndodzimbo yake iwewe ndotori pachijana chachokuvakai kuseka kwasekuru wako musukuru kuseka wanzwa aipikisa tu akagarapo hati musikana muri kuziva kuti aimbopikisa chikakawana akagarapo okay iwe uyu mwana makamugadzira nani zvakanaka paushereketwa weuroi wenyu weurombo wamakaita mumusha umu muchishereketa mwana weuroi wacho wamaita wakamugadzira nani zviro izvi zvakanga zviri zvaabereki kubve kuakuru aizviziya saka pamakagadzira mwana mami nani pamakazoshereketera mwana paurombo wacho wamakamugadzira naye vongaonani kati pamusoro sekuru ndikubate muromozi okay pamusoro amai Lazarus ndanzwa mati gagagagaga zvichida pamwe muda kuti mhuri yenyu isanzwe zvimwe zvinhu asi rega ndikubvunzei mati mimi kuti muzoyobara Lazarus makasangana nehanzvadzi yenyu pabonde zvinhu izvi makaita nekuziva yakava nekusaziva inini kuzvitakaita nekusaziva inini pate zvangu ndanga ndisingazivi chamanga musingazive chii chama musingazive kuita bonde nehanzvadzi yenyu here kana chamanga musingazive ndechekuti chatiri kuitira bonde chii chandanga ndisingazivi kuti kuite bonde nehanzvadzi manga mani makore mangani ndanga ndakuma Lazarus ndakamubereka ndine makore 26 saka muri kuti mine 26 years hamuna kuziva kuti muri kuita bonde nehanzvadzi yenyu handina kuziva kuti ihanzvadzi yangu asi tazogara hamuna handi mati baba waLazarus ifirst born yemumba menyu saka imi muri wechingani mumba yemekwaMatasva 5 saka manga musingazive kuti first born yehanzvadzi yenyu
ngeuchereketwa hwaakanga ari kuya hwaakaita. Indira mubvunzo. Musati mabara Lazarus. Muri wechinumber 5. Makanga musingazivi kuti baba waLazarus ihanzvadzi yenyu. Mane 26 years. Ndani 26 years ndakabereka Lazarus. Akazobereka ndani 26 years. Manga musingazivi kuti vainzana baba waLazarus. Ipapo pendakaite mimba ndandisi kuzviziva kuti ndarara nehanzvadzi. Asi ndakachizozviziva papaya. Chii chakaitika? Yakanga yakuchindidzinge paumba kuti zviro zvizisazikanwa. Pamusoro ngobate kwasila. Muzukuru uda kuedza kureva kuti hanzvadzi yako yakupindira mumba usiku kuine rima usingaone kuti hanzvadzi yangu. Nekuti uromba hwaakaita. Ipapo tiri kupanzwisisa. Tiri kuziva matimi manga musingazivi kuti hanzvadzi yenyu baba waLazarus. Ndokuti chii chakaitika alright. Muri ngoti makazoona yamimba makudzingwa panze. Mimba minzwa ndikupe mienzaniso. Yakauya seya Jesus here mimba iyi. Haina kuya seya Jesus. Asi iwo pane zvavakaita tisikaizi kuti izvozvo tozvati kuti mhuri kwamatasha iyi yakanga isipo iyi inzwe. Hatisi kuti kupomere mhosva nekuti urombo hwamusha menyu. Saka chiudzai hama dzenyu zvakaitika ipapo chamakazoona kuti inge ndatorera chi nehanzvadzi. Ndakazoona yamimba manje. Hanzvadzi yakuchindidzinga manje baba. Makarara naye kangani? Kakawanda. Ipapo manje ndopandiri kuti hamusi kupachikisa. Aikuvinga mumba usiku akabata banga here kana kuti aikuti usataure here inoitirana kumunda here kusango here mumba here ndozviri kubvunzwa nasekuru. Iwewe kusvika tazotanga kudaro hanzvadzi yako ukatoudzwa naamai nababa kuti bvuma kuitwa izvi here kana kuti chii chakaitika ndozviri kubvunzwa namukoma Sly. Sevanhu vakanga vaite urongwa hwavo nekude kuti zviro zvavo zvekude kupfuma izvozvo havana kubate banga. Asi handiti tangoya zvemunomu. Pane sezvetakaita handiti takandodhakwa tiri panze apo tisikazivi kuti chii chiri kuitika. Amen. Vanhu vomatasa chimbobatsirai hama yenyu kuti ipindure baba. Apa kandikayangana iye ndomuda pachi Mose mwana akaitwa chimina mumusha. Zvanzi pamwana pavana vemudzinza renyu iyeyo ndiye wega akaita chimina mumusha. Inini patakambofamba kuti ndizotsimudza musoro tizonetsana nenhau iyi. Vakashaya ava mwana wavo Dennis nenini tina baba wani. Kwese kwatakamboenda ndozvinotaurwa. Zvanzi nasekuru chimina chakaitwa ichi nemukomana uyu ndicho chaakaita pauri iwewe pachizvarwa mukomana uyu bedzi here kana kuti pane mumwe futi akaitwa futi izvo zvaizvarwa mumwana? Aiwa, mukomana una mai akashaya uyu na uyu ndimukomana nemuning'ina baba umwe. Amai dziri hanzvadzi dzake. Ndopandiri kuti amai akarara nehanzvadzi dziviri. Akarariwa iwewe akarara muning'ina wako. Alright. Mira ndikurerudzire baba vaLazarus vachiuya kwamuri vakati uya tite bonde here. Vakasvika sei? Makanga makadhakwa here makanga makaita sei? Tanga tadhakiswa. Makaniswa mushonga? Takadhakiswa nekuti maizongoona kuti ndaita bonde nehanzvadzi. Takazoona manje ndane nhumbu manje. Aikudhakusai nei? Handichazivi kuti zvetaitodhakwa semaitire makambotitira pana handiti apo takabva tandodhakwa. Apo kusanduka kwamakaita kubatiwa. Apo hamuna kudhakwa, apo makasanduka pamakajamba tsvimbo makabatwa. Nekuti vamwe havana kudhakwawo sezvamakaita panapa. Mise makadhakwa megani. Nekuti tanga takachinwa. Alright, saka muri kuti baba matasha uyu haana kutaurirai kuti ndozvatakuita? Havana. Kune mukoma wenyu futi haana kutaura ndozvaakuita? Muning'ina haana kutaura ndozvaakuita? Kune muning'ina handichazivi nokuti alright. Mataura kuti makasangana kakawanda. Saka kese kamaisangana kakawanda mai makadhakwa? Ndaindozofuma kuone kuti ndamborara sei zviro zvakadai izvi. Alright. Mabata pamuviri. Ndobva auya ndobva ati chii? Ndipo paakanga akuchindidzinge paumba kuti ende kune muridzi wenhumbu ndikati handiendi handisuze muridzi wenhumbu. Ndobva maita sei? Kubva tagara. Mabereka mwana? Mandabara mwana wangu Lazarus. Handei pamazoti ndobva mamushinhira. Makamuendesa kupi?
iwo vakazomenisa kupi Lazarus pamukambara paLazarus manje patakambara ndakamubara ndaende bocha pendakazindo kune murume wako ndiwo akatonditakura futi kuti ndado pane murume wako pano pane vamwe waishandira iwo mukoma vanoshandira in'anga ndagara ipapo ndo pandakabva ndabara Lazarus ndagara kubara Lazarus ndakachizoita zvekutiza kubva ipapo kudzokere kumba mina Lazarus naLazarus ndakadzoka naye handi ndadzoka naye inini Lazarus ndakasvika kogare paumba kusvika Lazarus akure aende kuchikoro asvike pari azoitawo kuti ndakutsvagawo ndakwendawo makosi kuri kwendamo wabva aendawo kuchisoja kwake. Okay, zvamataura imi kuti makaita zvekumushinhira zviri zvedzinza ndezvipi zvamunoziva zvakaitwa pane mukomana wakachizouya auya aroora zvikazi mai ndiri kuda baba wangu inini ndobva ndatomboite nharo zvikazi mai muri kude kundiwandira handikwanisi kuti ndirambe ndichipikisana nemumwe nekuti muri mai. Ndipo paakabva aende kuna ana sekuru wachichitaura naana sekuru echichibharamba wabva kuti iye achagara upenyu hwakanaka manje hausi chaidini hausi kuchaida kusvika tese manje isusu pakazoshaika aberekaye wabva tazoshayikirwa nomumwe musikana tashayikirwa nomumwe musikana ndopabva patosimuke nyaya dzacho dzese kusvika patiri panapa. Pane shoko ramareurura nemuromo wenyu kuti makamushinhira mukomana nekuda kweurombo hwakamatasva ndochandinoda kuziva kuti chii chamakaita pamusoro peupenyu hwemukomana anonzi Lazarus zvamunotoziva imimi apa maimboita nana matasva musingazivi makazogona paa pamberi chamuri kunyatsoziva chamakaita imimi kuna Lazarus nevanhu venyu vekwamatasva chamakagadzira kuti upenyu hwake huve pahuri. Upenyu hwake huve pahuri usaite upenyu hwakanaka vakamugadzira vachida takamugadzira achida kuti iye asamboita mari. Makaita sei? Makaita kupi? Inini handina kuzofamba nawo manje ivo vacho ndiwo vakazongofamba naye kusvika tazosvika ipanapa nokuti izvozvi tazosvika pazvimwe zvese izvi vakanga vakundiwanzira ndatisisipo vakanga vakundiwanzira. Zvamuri kuziva pavakati taakuenda vaiti toda kunomugadzira kuti aite sei? Avanga vasingandioneki nokuti ipapa ndakazolazivuya kuzogara kwatakaite paumba ini ndakanga ndamwa mutare saka iye waigara nambuya nasekuru namai emukomana namai ekushayika. Saka munozviziva sei kuti akashinhirwa? Upenyu hwake hauna kuzoita upenyu hwakanaka kusvika izvozvi tisvike pano. Ndipo makaona kuti mwana wangu pane zvaakaitwa. Sekuru todzosa kwamuri. Saka ingani ifunoti uyu mwana atsudzuriwe. Saka nawe yenyu vazokunoda kuti uyu mwana Lazarus kumushinhirira kwamakamuita nekumushereketa kuti asagare zvakanaka paupenyu hwake, asawanewo mari, asawane chouviri kubva papfuma yake yeziya rodikitirira anofanira kuti agadzirwe kuti asunungurwe pabandiko ramukamusungirira mwana. Apa muchaita sei uye akafa zvinhu zvake akafa zvisina kubvisiwa muchaita sei? Poshi piri muchadii nekuti uyu munin'ina wako akafa uyu akanga abatwa uroi pano akafa uroi hwake zvinhu zvake zvisati zvabviswa muchaita sei neuroi? Muda kurarama muinawo here zvinhu zvake zvikunetsai muchadii? Ichokwadi vaviri vakafa vasina kundisunungura. Maini vekutanga vakashaya muna November vasina kundisunungura futi vachingoti vadawo reurora. Ava vashaya sekuru vatinawo panapa vakabatwa patakajamba tsvimbo patakaenda kuglasi havana kuuya. Muratire sei namo? Saka munoda kuti tiite sei navo sekuru ava vakaramba kuuya vasina kuuya? Sekuru ava kana varamba kuuya kana vakaromba zeshwa ngavaraive nezvikwambo zvavo zvakaita umwewo ndikoti maybe zvinhu zvipere because ivo vari kuramba zvavari kuziva. Uyo umwe muchembere una nharo here? Iwo mumwe muroi wepiri une nharo here nekubatwa kwakaitwa pano iwo kapfeka chiheti cheuri? Ina ndina nharo ba. Makaita sei mwana? Makaita sei mwana Lazarus? Pana Lazarus kuchitozvizwawo ngekunga ndakufamba kutaura kwaari kuita handina wachendanga ndichiziva. Wakaenda kugadzirwa wanga usipo? Pakaenda kunogadzirwa yakabatwa nyaya uroi yekuuraya vanhu nekunja vanhu. Okay, 2 3 vakauraya
iwe muzukuru wakabatwa nenyaya yeuroyi wako wokuuraya vanhu nekuita vanhu sachitiudzawo vaviri kana vatatu vaukauraya vaukadya. Ndina vandakambo. Aiwa uyu ari kunoko. Inini. Kasira doverenga to kurumidza nono vaukauraya. Baba namai. Baba namai. Alright. Wenyu mimi ndio kwamatasva ere uroyi kana kuti wenyu ndio kutsvagawo? Kwamatasva. Makaugamuchira sei? Panapa inzwai ndimai matasva futi. Mainikisi. Chokwadi chabuda pachena. Uku kureurura kuti muri kwamatasva itange upenyu hunyowani. Kana mataura hapana nokubatira demo pana. Ivo vese vakagara muno makatarisana nasekuru. Hapana. Handiti. Kungobuda pachena kuti musagare mine chimwe chinhu chamunenge muchizofungidzira kuti handina kuudza hama dzangu. Kana ivo vasagare vachingokufungidzirai kuti amainikisi pane zvimwe zvinhu zvatinofungidzira kuti ndivo. Handimazvona. Sunungukai zvenyu kuti nekuti handi mabvuma. Alright, pamwe muchida kugara nazvo zveuro izvi. Handichazvidiwo. Ndinotenda. Ndosati nhasi zuva rekusununguka tichitotaura senyaya. Kureura chete. Kureura chete. Ndoshandisa chikwambo chitoma. Chenda chotoriwa chopisiwa. Osununguriwa. Ogara zvakanaka nabi yako. Kana makajoiniswa, kana makajoina mega nekuda. Ndozvatinenge tichida kutongodzwa zvedu senyaya vonzwa zvida vana Lazarus ava. Dai vachidai kukuuraya, dai vasina kutombokupai futi mari yebhazi yekudzoka kuno. Asi vari kudawo mese makabatana kudai so. Chinangwa chine ndechekuti upenyu hwenyu huumbike utange patsva. Handi mapanzwisisa. Imimi makapinda seuroyi hwamatasva. Ndakazondokukura kwendakaitawo sezviro zvinonga zvichindokunetsawo. Ndopozwa ndozvauri. Iwe wakatora sei uroyi? Wakatanga sei uroyi? Hanzi kuroya wakakutanga sei? Wakapiwa namai here, wakapiwa nababa, wakapiwa nambuya here, wakapiwa nasekuru, wakakupa chiri chii vachikuti uite sei na zvinhu zvacho? Pandinondofamba ndiri kunzi ndakatemerwa nyora, ndakatemerwa ndiani, zvikazi une nyora dzawakatemerwa undori mudiki wakakura nadzo. Wakatemerwa nani? Anofanira kunga ari mai wangu. Sei wati anofanira kunga ari mai wangu? Nokuti kukurawo kwetakandoita takandokura chindozi mai ndio zvawani. Okay. Sauda kusiya uroyi? Handichadiba. Chituudza vanhu wakauraya vatatu chete asoda kawanda. Tambunzwa mai nababa. Mumwe wechitatu ndiani? Ndina chitatu. Wakauraya tu chete? Unoshandisa chii? Kuroya kwendinoita handitokuzivi ngekuti zviri muropa. Zviri muropa? Zviri muropa zvangu ndakandokura ndondozozwa kuti une nyora. Nyora dzakabvepi yakati kuna mai. Okay. Pano mwana shoko da kutaura ira. Vazukuru pane mumwe zari kuda kutaurawo maziro yake anoita nyaya yeuroyi nenyaya yekushereketwa kwakaitwa Lazarus mukati medzinza nekuberekwa kwakaitwa Lazarus nasekuru ake mukati medzinza kusvika pari nhasi. Asatataura ikanidze kuna mai imi mai Lazarus chenyu chamunoziva kana kuti chamuri kubatwa neizvazvo ndechekuita chimini nehanzvadzi. Hamuna mamwe mushonga nemakona amakanozvitagira mega kuti muitewo mabasa iwa akaipa? Handina. Okay. Kana mwese mwatiri kufamba handina, ndakatotanga pano kutobatwa pano mwese ndaindopembera zvakadaro. Handina. Zvakanaka. Kana paine mumwe ane chekutaura chaanozivawo maringe nezvakaitika mudzinza kusvika pazuva ranhasi kana zvaakanzwa ndakanzwa zvichinzi zvakati arakuwedzera ngatauri tonongwa zedu pane pamwe pacharukwa zvakanaka taura kumuzukuru ombera maoko mamsorese kuti taura inini pane pendinongoda kubvunza uyo tetai kuti pakaitwe nhumbu yaLazarus iwo ndo wakuru wangatadza kuziva here kuti mwana uyu wakashinirwa sei? Akozhi wabvunze ari padhuze parotozvinzi ndiri kubvunza. Pane pamusoro pane nhau iri kunzvengwa nevabereki ava
pese patirofamba pane nhau yechikwambo kana yezvikwambo zviri kunetsa. Yekubarwa kwangu hangu inhau yaifanira kutaurwa nana sekuru ende nemataurikiro ari kuita handina dambudziko nayo, asi nhau yezvikwambo inini ndo nhau inonetsa mumusha pedu ende chikwambo ichize chichiruda ropa. Patakafamba namai nini vakashaya muna November chakanzi chikwambo ichi chakutouraya vanhu pa-every 6 months zvikazochinja zikanzi dzakuuraya vanhu pa-3 months ende izvezi ndo zvichiri kuita. Saka nhau iyi ndo irutidzwa nemhuri. Chikwambo ichi tikachitsvaga mhuri yavo ndo mezvirungobuda kuti vese vari kuziva nhau iyi kodzi yakabva kuna baba vao namai vavo. Saka ndo pane nhau hombe yakaita kuti nini ndinge chitora vanhu vese vati tichiuya nazvo munomu. Zvese zvauri kutaura zvekuti urombwa takamushinirwa kudidi ndizvozvo, asi pane kunzenga kunonga kuri kuitika because isusu totaura kuti panapa toda kuti zvinhu zvisarendwe. Saka munhu kana achinzenga asi toziva kuti sekuru apa panofamba sei, nekuti avo sekuru vabva vabvunza avo nhau iyi vanoiziva, ndo vana sekuru ndo vana baba vemusha vese avo, ndosaka ndakavasunga kuti vauye panapa. Saka kunyarira kwavari kuita zvoreva kuti vari kuwirirana nehanzvadzi dzavo. Ini ndiragenetsi ivo vese panhau yekuti ini ndiri kushandiswa nechikwambo zvavo. Aya, vanga vasati vangopiwa mukana. Rega titangena sekuru vari kuno kokutanga. Sekuru, mama Tasha. Nyaya yechikwambo yakamira sei maziri amunoita haisi kunzi ndechenyu ayo. Maziri wamunoita chikwambo iri kunetsa mumusha mweri kupi? Right, inini nyaya yetsvimbo handinyatsangwa kuiziva asi ndochitaura pashe zvangu inini. Nyaya yezvakaitika zikuchitozviziva takazotangozviziva muna November takufambira chii ndakunzi tiri kufambira nyaya yemunhu wakadini wakashayika vari kutaura nyaya yezvikwambo. Hino inini nomai ndauchini ndandosara ndiri baba echinyi ana mukomangwe. Saka nyaya iri konge kuda inini ndauchitotyawo because ini ndinasara ndiri baba pakagadzwe chinyi pakagadzwe patakagare nhaka pakagadzwe nhaka ndakazopuwawo tsvimbo muri kuona yekuti yeumusha ino tsvimbo ndaitoda kutoti itotorwawo itariswa kuti kuvhiringwa inonga chitondivhiringawo because inini hapana chandakatsvimbo iri kumba kwangu ndinayo yekuti yababa. Saka ndauchitotyawo kuti tsvimbo izinozvenga pane zvino sadoti totoione inyaya yetsvimbo yamusati mainzwa iri mumusha ivi kosha vamwe vamwe mese munyaya yetsvimbo yekuti pane tsvimbo iri mumusha umo musati mainzwa here mese inini ndoti inini ndichitaura munomu ndekekutanga kupinda matare, asi kunzwa zvemumusha kune waifamba panhau yatingori nayo iyi maitaurwa nyaya yetsvimbo ichinzi kune tsvimbo. Tichibvunza tiri pano tiri panzapo tsvimbo idzi dzakanzi i3 saka tichazivi kuti 3 idzi pa3 apa ina baba wahombe ndiyo tsvimbo yacho here, ina baba watiza dare iri nhasi ndiyo here, imwe hamene kwayakanzi iri asi dzakanzi ingani i3 nenhau yekuti isusu inini zvangu ndakazvimirira panozogoyiwa nhumbi paya ine ndidini ndisipo, saka ndizozvi tsvimbo dzafamba sei. Asi uri mupostori? Handisi. Sakoda hangu zviya zvekuti kana pakuitwa nhau dzenhumbi ndinongonjenga hangu kuti handidi hangu. Chikonzero? Kusada hangu kupihwa zvinaka izvi. Chete. Chakakonzera kuti musangoda kupiwa zvinaka chamuri kutiza chii kunaka kwamata? Ndinenge ndichitiza idzo nyaya dzemumusha dzinotaurwa urombwa nekuti nyaya idzi idzodzo ndogood ndozatava nalazi kunzi mese muri kudzinzvenga asi ina handisi kunzvenga ndizvozvo ndakakura dzichitaurika nyaya idzi dzichinzi mumusha muno mune urombwa asi munoziva kuti kana paine iyo madhara edu aya wanenge wakasimba saka hawanongedzeki zvekumhanya saka iwo unonga ungoti kuzvipedza regira inini ndidi ndingosuduruka mune zvakawanda. Chechi2 ndiri kuona vana tete wangu vachiita kunzvenga nana baba wangu. Isusu pache zvedu semhuri tine audio yatinayo yakataurwa nemufi afira pano uyu yatiri kuziva tese, iri kunzi mufi haana kuziva kuti ari kurekodwa nemunhu aifonera. Iye akataura achiti mutsapi mune chidhoma, pamba pane tsoko chidhoma chechirume chechitatu chakafira moto.
nenyoka nekachisirimvindi iaudio iripo yekuti chero mumatare muno mukati ngaibudi iripo audio ende yakataurwa manje yakataurwa manje neuyu mufi uyu. Saka inini ndaida kuziva kuti sekuru, handingazivi sekuru vanotibetsera sei kuti isusu vanhu vekwamatasva tisunungurwe, nekuti uyu aitaura uyu aitoziva kuti chiripo. Zvakadaro inini ndoti kana iye mudhara wangu asina kuuya nhaso akabatwawo pano uyu anotoziva nyaya iyi, asi kuti vanhu vaya vane mhiko dzavo havadi kubuda pachena. Saka ini hangu ndakamirira semhuri ndiri kuti tauya pano sekuru kuti mutibetserewo mhuri yekwamatasva, mutisunungurewo, nekuti hama dzedu idzi hadzisi kuda kutisunungura, dziri kuda zvinhu zvadzo. Ndapedza. Chekutanga hapana kuramba imfanana nharo irape kuti ana chidoma naye vazukuru haina sekuru. Chekutanga ndechekuti zvakanakira kuti hapana ari kuramba. Pakati penyu panane nharo here dzekuti haana chidhoma? Inini hangu pachezvangu sekuru, inini handina chidhoma. Zvekuroya zveizvo handina, kundoti mwana wangu wochete. Koyo muroyo? Koyo muroyo? Inini muroyo handinaba. Hauna chidhoma futi? Hauna chidhoma futi? Uri kuti hauna chidhoma here? Eundi. Satorita saida here? Sadari torita serwa zvikuru. Zvoenda kotowa rini zviti zvemuchakabvu nezvako iwe? Zvinhu zvako iwewe nezveuyu mushakabvu uyu toita kuti zviende kunotorwa rini zvepano zvikunoparadza. Sekuru isusu chekutanga chatati chikumbira uyu atiziva ndiye baba wemusha. Baba asara ari mukomana kuna ana mai veda ava vanogara umba kwavo. Izvezvi patakatobva kunhamo ndiye atakasiya ari pamba ipapapa aine makii achivharira zvinhu nekupedzisa zvaitika. Saka ndo pane dare hombe rekuti atiziva uyu muchamuita sei, because dii auya dare redu raibuda zvakanaka pakutaura kwaanga aita kuti kune tsvimbo dziri kumba neimwe iri kwamukomo, ende pese patiri kufamba iye ndiye ari kubatwa, even kwamambo ndiye akabatwa. Saka totiza kwaita chokwadi chiripo ndechekuti haanotiza zvekugara mumba make, asi atotizawo kovhima zvoroti patiri panapa iye ane kwaari achitotsvagawo kunyadzisa kana kurivenja kufa kwehanzvadzi yake, because ndo yaifamba nayo, ndiye anoshandisa tsvimbo yacho kuuraya vamwe. Harina kuipa mkwenu mangwana muchafona kuti tisuka kutora zvinhu ikoko naika ndotenda topai mota moenda munotora zvinhu. Vakanzi muchesti memwana uyu kutaura mangu makaora neinjini yake yakadhakwa. Ndikabvunza ndichiti ndiani akandisunga, zikanzi harisi girlfriend kana chii, inyoka yasekura. Makapanzwa here varume? Mirai, kana musina kupanzwa nyarirai. Vekwamatasa vakagara muno vakazopanzwa pakayanganga kumba. Doti vekwamatasa chero anga ari pamba abva kutaurirai ndakatasa kumberi ndisina chero anodawo zvake anga ari. Tese takadai takatiri panapa navo vakagara pasa. Tese akanzwari nyadzinyora Emas muda apa ini mati kiri. Itu dia apa pas bagus. Jangan kita tak bisa. Jangan ada siapa. Mata ni ini. Jangan ada siapa. Terus jangan. Jangan ada siapa. Terus kami nak sudah baik. Jangan ada siapa. Ini
manje mwanofanira kuita nekuti isusu kana tida feedback hazvinei kuti mwana wamai wenyu because mukada kuumbiridza chakaipa chinotozokura chinoshata mukoma vakadzi vanonyora mungadai masunganyora vanogona kuti vakadziita kwete nekuziva ende vanogona kuti vakachekwa nyora idzika vachitozi tikuda kukurapa une musoro unotema asi nyora idzi dzavakutoiswa zvinhu zvavaiswa zvavakati jambwane rushava china wamati jambwane rushava chii ende pamasumuka nekuti kana titasumuka zvamunosvika namasumuka tichiexpecta kuti mutaure in short but mutaura mapoints mukoma vakanzi hamuti vakabatwa kana musikadi kuti vakabatwa nekuti havana kubatwa kwamuri asi isusu kudare tetatonoti vakadii vakabatwa saka ine vakakona usumuka kuti changamire pamusoro chandakazwa kana mukoma vakanzi vabviswa kumeso apa pakaoneka paine nyora changamire vagezai zvazvoreva munenge matopedza saka ima hamati mukoma hapana chavakataurwa havana kubatwa havana kudii vakamodzi vane jambwane rushawashava jambwane rushawashava chii ane muri kuona nyaya dzacho tichida kuti zvichii tichienda pamberi sekuru ava vakanzi kana sekuru vakanzi wakaenda kumozambique ukaenda kotora munhu anodzungudza kudai akauya pamba pako iyo pakachererwa zvinhu saka zvinhu izvozvo uri kuramba here kuti wakadaidzanganga sekuru vakati najesu wangu sikanzi kana uchiti najesu geza mvura yawaisa mari sekuru vakaramba ipapo tobva taenda kobva sekuru vabva vati horaiti kana matini ndine zvinhu hazvinoshata zvikanzi uruzvizera kuti hanzvadzi dzako dzese kubva uku kusvika apa dziri kuti unoroya iwo wakaromba ini ndinda kudaro nen'anga zvikanzi chibuda panze akabuda akagara panze next kukauya mai vamba vakanzi iwewe uri muroyi wongu kana kuti kwete vakambotanga kuramba zvikanzi ndakuona wakapfekedzwa bhachi roinaro rinoda kuti ndikurape ende ndokurapira kumakuwa mambo ndamukumbira vakazobvuma vakanzi kana uchida kuramba akoramba asi rufu rwako rwuri padhuze vakakumbira vega nemuromo wavo ndokumbira ukundiso mai asi tikabva ipapapo kukauya mai guru apa vakanzi iwewe sei uchipira mudzimu uri wega ndo pakatangira nyaya machira akataurwa jira mataurwa akati pajira isusu tiri uko nerakazoitika ndova kuti tiritaura zvakaitika tafamba takumba tichataura zvimwe zvacho zvakaonekwa nenyika yese tatiri more than 200 pamba pedu isusu pakauya ching'anga kana ndechinyepa nyika yetaura ndova ndechinyepa vakanzi vane machira avainavo ndiri kumada machira ivayo vanhu vakamboti next weekend vanhu vakabatwa kwatakaenda ndimaiguru ava namaiguru ava nasekuru mwana uyu akanzi ane zvaakaitsirwa akatemerwa nyora kuzasi muri umushandisa mwana uyo ari kurwara ndiye mwana ari kurwara andida kutorapa kudarika baba vake nevamwe vese ndikanzi nditenge zvandakatenga tikabuda panze nasekuru ndikati inini sori mambo ndautaura chokwadi basa randoshanda rakashata asi handifungidziri ndosvika ipapo ndichazokutaurirai sei ndisikasviki ipapo nekuti ndomboratidza sekuru ava maevents akawanda ekuti sekuru ava ndina kana dhiri rekuvauraya indada kuvauraya kuti tinombotaura nezvazvo kuno tikazi titengeze taitotenga sekuru vakati ano kana zvanzi zvino zviri pamba pangu ngatibvise mari ndikati inini handikwanisi kurarama nechikwambo mumba mangu mairamba and inimi mari munaindoziziva nganga rida mari nganga ikati $500 500 ikanzi kokumba 150 yebhazi ikabviswa ipapo ndo papa ine mufurisa uyu neavu vari 2 nganga yaizoya the following day musi wa23 yakauya nganga tikaudzana matasa yese zvavanga vasingadi kuti vanhu vazive asi vepa matasa vazhinji vakati vakauya tatiripo nganga ikasvika na 1 o'clock nganga yachiprofita iri kumba kwayo yakataura kuti kana ndazouya payanga yakasvikira handifaniri kupinda mumba but nganga payakarasika tora yayo yakasvika dzapinda mumba mamachairwa namainini wangu avo maiswa carpet kana vari kunyepa pakari varenyepa bhemataura tisataenda mberi avo vekutanga ndo vakachaira mumba imomo dzakazogara munhu vaisa carpet yavo dati zendinotaura izvi kana pane kana nyepa vabvumira nganga ikapinda ikashopera yakushopera nganga yakatanga ichinditi mupurisa ngaripo tese tatiripo nevamwe vari kumashure nevamwe vasina kuuya vari kuchiziva yakawaridza chakaita handizi chakaita chichenu unga chijira unga chii yobva yanditi ndijambe katatu yobva yataura nhau yekuti mai vangu inini nababa vangu ndiani obva wabvunza sekuru kuti unoziziva here auziziva here sekuru wakati havazizivi zvikanzi aiwa unonyeba iwewe wakaromba pamwepo namukoma wako vanhu vanga varipo tsananguro yodziburuka wakauraya mukoma wako wakaurairei ikazotaura futi ichiti mwana uyu urida kumuurayirei unonyepa haumuurayi kana ndiripo kana ndiri kunyepa sekuru wacho ibva mataura ipapo handisi ng'anga ndo yaitaura no problem saka nyaya yataurwa papaya nyaya yashoperwa ng'anga yobva yazoti inini zviri panapa handikwanisi kushanda sekutaura kwendakaita tiri uko kuti ndibvise zvinhu zviri panapa wedzerai mari
nekuti imimi makaromba $500 ndaida kuti ndibude mudzimu, ndibudise mudzimu wepanapa utaure, asi mudzimu haubudi kana paine zvimwe zvendisati ndabvisa. Ndabvunza procedure yekuti inini covenant yandakaiswa nevabereki ndeipi, ndoita sei? Ndopakataura n'anga nyaya yekotemwa nyora nekuti taizofambisa sei nekuzozifambisa sei. Peteni mwana ndandatenga jongwe nezvinhu zvandanda dzinditenge, peteni mwana wangu. N'anga ikati hatishandiriba asi mari handisi kuisiya, mochitsvaga 1000 kutopa pamari iyi ndiwe kokushandira. Tasara ndakutaura chokwadi chakaitika semhuri, vamwe vese vakaenda. Sekuru vakati toita sei, ngatipinde mumba. Inhau iyi ndaifarira kuti uyu anonzi sekuru Ngoni vaitaurewo vasine nenyaya yesekuru Ngoni avo varipo. Ndo vanga vakamira sana mabosi, vakatanga kugara focus meeting, vakandidzinga vakati iwewe panapa upindi bo tikutaura nyaya dzemari. Vakamira nasekuru avo nasekuru Ngoni vari kumashure. Vakataura nhau dzavo, vakazoti toita sei, tikapinda mumba tikakomenda zvaitwa nen'anga. Ndakanga ndiripo ndikakomenda, ndikataura ndichiti nemuromo wangu. Task yaifanira kuitwa nen'anga haisiyo yaiitwa. Procedure yazotaura n'anga yasvika panapa nezvimwe zvese. N'anga yaitaura 10 minutes pamwe pese yanga yakutaura iri panyama. Handizvinzwisisi. Zvikanzi way forward toita sei. Ndikati ini ndaifunga kuti ditaenda kuna apostle akatanga kundiudza nyaya ndisingaizive. Mumuonewo mese. Takakwira bhazi tikaenda kuHarare kuna apostle. Ndobvazotaurwa namai kuti ndakavamanikidza. Inini handimanikidzi. Apostle akavaudza procedure. Kukufonera kwandaita mambo, kufonera ndakafanira mupurisa ndikamuudza mafambiro ataita. Ndikati asi apostle ati vari willing kuuya koti viscous units $900. Saka inini pete ndakamanikidzwa nomwe munhu. Inini ndiri kumba kwangu zvataura mama. Kune mukadzi wangu nemwana wangu ndakafungidzira kuti since tichiita zvichinamata apostle vakambotibatsira. Apostle vakandisunungukira. Saka ndaifanira kutanga ndakumbira futi kuna mambo inini kuti ndiri kukumbira kuti apostle vauya mumusha. Murudzona mambo. Taenda kuya kuna apostle takawirirana semhuri tiri close family. Kuti apostle vanouya sekuru avo vakati tinotsvaga mari, apostle ngauya musi wa18. Saka iwe lazi ndiwo unokwanisa kuzwisisiwa namambo kuti tisaita kunga takumbunyikidza, chikumbira kwamambo. Mazvinzwa. 18 asvika ndakabvunza sekuru tichaita sei. Sekuru akati takadzoti musi wa26. Musi wa24 wasvika ndakafonera headman chigodoro kana akakudza. Kati ndo urongwa huripo. Sekuru haufa, sekuru ndo pakandiudza kuti ndine 200. Saka pakurirana patakata se close family, dzinza rese risikazive, bosi sekuru vaiti hazvifanira kuzikanwa nevanhu, ngatingoita zvinhu zvedu, which was true ndikazvibvumira. Musi wa26 kana 25 chiri iri Saturday, ndo pandakagadzira group redzinza rese rekwamatasa, wese vanengodzwa rekwamatasa ndakatsaga nhamba tikagadzira. Ndikati ndo nhau yandine ndibatsirewo nemari nekuti sekuru havasina mari. Ndo process iri kudzinzawo. Saka nhau iri panapa sekuru vakati havana mari yekundirapisa ava nemuromo wavo. Mai guru ndikavafonera ava vakati vati wakazwa kuti takaromba chikwambo chinotipa mari here kwawakafamba. Ndo pandakatanga kunetsana navo. Munhu andakathreatena ndakaudza. Ndikatofonera mwana wacho mupurisa mwana wavo. Mai guru ndakati vati uya mutore chikwambo chenyu oro else inini ndakuuya ikoko munondiona. Odyoyo ndakasendera mwana wamupurisa. Hano munhu andakathreatena ndakati ndinozodini zvinhu zvavataura zvinyepa. Kusvika pari zino tazoya panapa nhasi. Group rese munhu wese kwamatasa umwe ari kuSwaziland, ari kuMalawi, ari kupi, ari kuiziva, ari kutoti tinokwanisa isa $10 wamwe akatrudini wamwe atrudini. Saka vauya nhasi vachiti tikwanisa kutaura neclose nababa avasababa tinzwa kuti nyaya yedu tofambisa sei. Asi chokwadi chiripo mambo handisi kuda kutenderera sezvataurwa nemunin'ina wangu. Nhau yedu hatisi kuda kutsvaga kuti ava varipe ava vadii. Tiri kuda chikwambo chiri mumba medu chiri kuda ropa zvemanje manje sekutaurwa kwezvakaitwa tese tikabvumirana tiri paHarare payapaya. Ndosaka mambo manzwa zichiita kunga ini ndudzi nehasha vari vandiprovoka. Apostle vakarora vakati hakuna anoenda kumba nekuti kumba kwenyu kune tsvimbo iri kuda ropa ende mese makadai muri pabhenji makawirirana kuti ropa rinotorwa nderangu inini. Vakachibvuma. Mazwa inini handisi kuda ava vari panapa. Saka ava sekuru pari ndina hasha zanhasi zvekuti kana nhasi ndakuchizwa hasha ndepekuti sekuru vakatenda futi kumusha kwavakabvuma tiri kuHarare kuti havasi kuenda. Vakabva kumusha last week. Kune tsvimbo iyaya yakauraya mukoma wavo iyaya. Saka inini ndo zvirundibata mambo kuti zvirundibata izvozvo. Bhozi patinonga tiri kusango vanobvuma takunoku kune vanhu vobva kuti aini ndonamata. Handisi kuda sekuru handisira chinhu. Rungoda chikwambo chete mambo.